Ndofunga mukugara kwedu vazhinji munoti tine matambudziko ari kutinetsa mukurarama kwedu, asi kune mamwe matambudziko ekuti unototi dambudziko rangu rinenge riri nani. Nasuno taenda kuBelvedere kwatashanyira imwe mhuri kwachinhanga. Baba vati aiwa imbouyaiwo ndikutsananguriraiwo matambudziko andakasangana nawo kana kuti matambudziko andinawo nemhuri yangu. Vane mwanakomana wavo wechinamba 3 ane 21 years akatanga kubhenda mutsipa ndokuzosvika pakuti maziso haachaona, asi pavari kuenda kuchipatara hapana chiri kuoneka. Saka tati aiwa regai tinotaura nababa tinyatsonzwisisa kuti chingava chii. Vari kumbofamba here kumachechi, vari kumboenda here kunonzwa kuti chii chiri kukonzeresa dambudziko pamwanakomana. Regai tipinde mukati titaure nababa tinyatsonzwisisa kubva kwavari kuti ndezvipi zvavangade kuti mhuri yeZimbabwe ivabatsire nazvo. Baba Chinhanga makadii? Tiri pedu makadiyo. Aiwa ndiri nani? Tiri pedu. Kuri sei kuno? Kuno kuti tiri right. Naika? Mushande kupi ndikunzwa toni nekautoko kautoko. Oh right. Ndinobva kwaMutoko. Naika? Ndobva kuMakaha. KuMakaha kuGoudu? Inzvimbo yakaropafadzwa naMwari kai? Sure. Mapedzera kuenda kumusha. Ndane 2 years ndakabva kumusha. Okay. Asi kutogara kwese ndokwamakakurira ndokwamakasvarira? Ndakurira kumusha ndikadzidza kumusha ikoko. Muri zvikomana maisatiza here muchimbonotsvaga tsvaga? Ndakatoenda kuchikoro but ndakazogumira hangu form 2 nenawe kuti baba vakafa vazongoshayiwa mari yekuti ndiende ndipedzise kuenda kuchikoro. Okay. Saka baba form 2 makazinge makuita sei pamakasiya chikoro? Ndakazouya kuHarare kunoko kubva ndamboenda koitiswa course yekusona naiyo baba. Okay. Vandaenda kumarondera vandakuita zvekusona. Ndambogara makore iwayo ndichiita zvekusona, saka pakazooma zvinhu paya. Zvinhu zvisashandike pandambodzika kumusha. Ndakagara kumusha. Ndagara kumusha paka pa 2009. Ndipo ndakazouya kuno kuHarare kunoko ndakumboshanda mumayadhi. Ndakushanda mumayadhi. Mwana uyu kubva atanga kurwara. Kurwara iko akaita aingoita unge kungodonha uchinzwa kuti mwana adonha abva azodai ari kumusha. Kwandazovati mwana ngauye kuno kundimbomurapise iyeyu mukomana iyeyu. Tisati tasvika kumwana mukomanawo. Ndazwa muchiti makasiya chikoro muri form 2 mamboshanda kumayadhi ndovamamboshanda. Handina kuzonzwa kuroora kwamakaita mama makawana kumadzokera kumusha. Alright. Ndakangoarora ndiri kubasa ikoko asi ndakawatorera kumusha ikoko. Alright. Alright. Ndakawatorera kumusha. Mavatora makaita mhuri yakakura sei? Ndakaita wana wangu 4. Wakomana 3. Musikana 1 ndiye last born. Alright. Okay. So, tinotenda baba. Takaona matitsvaga vachinhanga mukati ndine dambudziko rakandiwirawo. Chokwadi. Chimbouyai timbogara pasi titaure tione kuti mhuri yeZimbabwe ingatibatsira kusvika papi. Chokwadi. Zvakatanga sei baba padambudziko iri? Dambudziko parakatangira chaipo mwana iye uyu. Akarwara. Ndechingano? Ndowechi3. Okay. Ndiye mukomana wechi3. Akarwara ari grade 1 anga ane 6 years. Kubva auya akanga angorwara ari kumusha ndamudaidza ndati mwana ngauye kuno anga achimbofambawo namai yake vachimurapisa. Ndikati ngauye kuno ndimboedze kufamba naye. Ainzwei mwana? Aingoyodonha achipera simba biri. Okay. Nemusoro uchitema zvisingaitewo. Saka paakazoya kunoku ndichifambawo naye mumaprivate umu ndichimurapisa. Kubva atanga mutsipa kubhenda kudai sokurereka kudai. Mutsipa. Ndikati chii chari kuitika futi. Ndokubva ndazoenda naye kuPare. Kubva akurapiwa ikoko hapana zvaimbonzwisisika kuti zvizikanwa kuti ari kurwara chii. Patanzonzi kwaimutore CT scan. Pataenda naye CT scan kunonzi kuRock Foundation kuMount Pleasant uko. Patamutoresa CT scan yemusoro. Tamutoresa CT scan yemusoro wakati pamwe dzimwe nguva problem iri kukonzerwa nemusoro wake uri kutema tione kuti chii chiri kuitika. Hapana no. Kuti zvizodaro manje maziso ake akatena mutsipa
pawakalereka kudaiso ndichenda naye kupale pawaka mutsipoyo pawakazothanga kuti waita straight kudaiso akabva atostadza kuona maziso ake akabva atosai kuona vati baba ndichaone ndipo takazonzi nemadhokota endai naye ku CT scan atariswe musoro wake kuti otherwise pane zvichiitika tsinga dzomusoro dzikukonzesa kuti maziso asaone saka asvika kwekwe zvataenda naye ku Rock Foundation ku Mount Pleasant kumutoresa CT scan atova CT scan yeye hapana chakaonekwa ba kuti chii kubva tangopiwa zvimapepa zvezvi vatanzi hapana zvetikuona ba mwana wenyu kuti chii chikukonzesa kuti asaone kubva tadzoka futi nayo pale vatauya nezvimapepa zvezvi kubva tanzi tengai shandi yokuiswa mumusoro ada kuiswa shandi vatatenga shandi ye kubva tanzi ada kuoparetiwa musoro wake aiswe shandi ari kuitiwa kugomo kana kuite kusari uko ndiko takaenda naye svikei kwekweoko musiyo akanga achinzi ada kuitwa operation iyo atopa mubhedha ada kutofendeswa kuti aite operation iyo bva pangosvika umwe dhokota unzi mirai vatarisa ite kadhi rake rere kubva achitarisa mwana uyu unzi aiwa chinhu ichi chinoiswa vanhu vanenge vati musoro unenge uchizara bvura uyu mwana uyu musoro wake uri right takabva tatongodze mwana wenyu budai muno vatangobuda achishandishe takachitengera mahara 300 kwakudzoka nomwana kumba kubva ipapo takabva tanzi nadhokota musazouye kuno futi mwana wenyu uyu pano zvitoripo inini kumboedzawo uzombofambawo nayewo kuchivanhu uchimboendawo kuno vamwe vanenge vachiitiwo tiri pano zvakaramba kuti maziso ake adzoke kubva ndazoti futi kunaenda naye kwagura matunhu zvadaro kuti Dr. Gura matunhu anoita zvemaziso ayo vamutarisa unzi hapana kana chandiri kuona chikukonzesa kuti mwana wenyu asaone kubva ndaenda naye kumutestisa magirazi kuti atariswe kuti pamwe aonewo nemagirazi akatestwa magirazi vaatoita wese kusai kuona kwacho kubva ndazoenda dai futi kunyurenzi kumwe kwaitiwa zvokuti kuno umwe dhokota futi aitarisa maziso hapana chakaonekwa futi kuti chii kubva ndazomuendesa futi mutaundi kuti atowe futi imwe CT scan kuRMI ndiko ndakaenda naye tikamutoresa imwe CT scan futi $500 hapana chakaonekwa futi maCT scan akaitwa mairi iyo ndakamuendesa ku Rock Foundation vandazomutoresa ipapa inonzi RMI hapana chakaonekwa futi kusvika vandazongonetawo mari handichisina vakungogara achiasisiri kuona kudaro kubva ndamuti aende kuchikoro akaenda kuchikoro achingoenda aingoita zvezvo kungoti anongonyorerwa mabhii mahombe kuti agoonewo kuerenga saka kubva akutoenda kuchikoro zvakanaka ipapo wanga wakudzidza kuno kuHarare nehanzvadzi yake diki mumwe wacho musikana mudiki kuno kuHarare kuno waidzidza kusaiti ndipo ndaishanda kuBorodero Bulukuko saka waidzidza panonzi paKroilo saka pakanzi lockdown paya banyi pakangonzi inowana wachikoro kaya zvinhu zvese shut down vandatakura mhuri yangu vandaenda kumusha tasvika kumusha kwekwe vatambogara tiriko takukorokoza tiri kweko kumusha ikoko vatachiita zvokukorokoza tichigaya matombo tichiita sei saka kubva tazoafectwa nemachina ava vana vamanje vangu ndatovanyoresa kuchikoro kumusha ikoko pakazonzi vanhu dzokai ku lockdown yapera vana vangu vaudzidza kumusha vaudzidza kumusha idini vandati patakanzi manje pakauya machina manje vandangoti regai ndichikwira hangu kuHarare zvokukorokoza zvangunetsa vandauya kuHarare vana vangu vaudzidza kumusha ndiri kutoita basa rangu ratakuita zvokucheka miti nokucheka uswa matrima nemaloni mowa ndizvo tati nazvo tichingodaro ndiro basa redu taita nokuweredha ndiri werodha ndoita zvokuweredha futi saka ndiro basa rangu ndaita amuna waita kubasa ndisuzi wati wakaisa pai saka kubva ndakaenda ndichita hangu self job yangu iyo ndichiendesa vana vangu kuchikoro zvoti ndaitovaendesa zvikoro zvinodhura maprivate ndiko ndaivaendesa saka zvadaro kubva ziso rangu iri varangotanga kurimwe iri harichaoni futi varangotanga kungoita mota mukati
ndaingonzwa lichi ndibaya sofa ndaenda kupale kusekulu kagui kwandatalisonze mateta mota muziso pakaputika mota iye ziso valatadza kuona saka ilo limwe ziso ili alione bairoli saka zvadaro kwandagara mwedzi wese ndirikoko ndichitapiwa ziso ilo lile ndabva pandakazodischarge kuti ndichibuda chienda henyu zvaanani muri kupota muchidzoka kumacheck up semunhu womurume unenge uchida kushandirawo mhuri ndatanga basa rangu rere rokucheka miti nekucheka uswa kwandazoona mumwe murungu aida kuchekewa muti taenda kubasa kwekwe manje ndiko ndakazosangana notsaona futi yekudonha muti apo ndandisati ndambopedze bakurapiwa ziso rangu iri kwandadzoka futi kuchipatara pale ndipo ndakasvika vandanzi kudonha iko maita matokuwara spinal cord hamuchazotomuki zvachose miri wenyu matoo permanent injury ndanzi pari kuda simbi dzokuiswa kumusana kubva ndatenga kubva apaita hama dzangu vamwe vakangonzwa kuti ndizvozvo watsoerana mari inini obva ndatengesawo futi mushini wangu yondandinawo kuti ndiingidzire mari iye 1500 yotakatenga simbi wandaiswa simbi dzeku wandaenda kutheater koiswa simbi idzi kumusana saka zvadaro unzi mabva muchipatara munomu makuenda kumaexercise mafanira kuenda kumaexercise kuruwa kuva ndaenda kuruwa kwekweko vatanzi 400 kupinda muchipatara mwedzi wega tinoda 400 kuti tikitise maexercise ndipo ndakagara gore rese ndiriko kuruwa ikoko ndichiitisiwa maexercise saka kubva ndazongochema ono social welfare ndikati mari kutawa 400 handichaikwanise ndini ndichishanda ndini wacho ndakwara saka social welfare yandondibatsira kuti mwedzi imwe yese ndakazogara ndiriko kuti ndisabhadhariwa kwandagara gore rese ndiri kuruwa kusvika ndidzoke kuya kunoku mwana uyu futi bvatanga kurwara futi ari kumusha kubva kwakuya kunoku futi nenhau yekuti akurwara aingokosora saka isusu takafungidzira kuti pamwe asi TB pataenda naye kuNazareth hospital vasvika kwekwe kuvanzi anda kutestiwa makaro ake akatestiwa nofuga 5 times achitestwa hapana zvakabuda kubva atohwa x-ray hapana zvingabude kuti ari kurwara nei vazoti isusu taneta tazvoendai naye kugomo kubva taenda naye ikoko kusari ikoko kubva asvika ikoko unzi ari kuda kutorwa ropa bva atorwa ropa rake unzi ropa rake riri right bvanzi weti yake unzi iri right kutorwa makarura unzi hapana icho tiri kuona futi kuvanzi right nadhokota chimutore tinoda kuti achitore CT scan tione kuti mwoyo wake uri kupomba here ropa zvakanaka vatamutoresa futi mwoyo uyoyo x-ray iyoyo pamwoyo unzi nadhokota mwoyo wake uri right uri right unzi ngachiende futi kune imwe scan atorwe kuti tione kuti malungs ake ari sei kubva aenda futi kotorwa imwe scan mutaundi umu unzi malungs ari right kusvika anzi ngaabude muchipatara hapana dhokota kumubvunza kuti mwana ari kurwarei hapana kana chakabudaba kusvika angouye agare zvakaita izvi hapana chakabudaba masikani ese takamuitisawo kuti aonekwe kuti chii chinokonzeresa kuti munhu akosore taitofungidzira kuti pamwe asi TB kana kuti asima zvese izvozvo hapana kana chakaonekwa kusvika tizongonzi buda henyu mubudise henyu muchipatara vangobudawo vandangogara zvokutotiwo panapawo
ndakatongo ndaigara pano pamasolo pano pakuita zvemasolo apo ndipo ndaigara ipapo ndakawirana nemuridzi ipapo nenawe kuti nenawe mishini yangu yendaishandisa kuti ndi mishini yangu inopota ichikirinawo pamba pake ipapo uswa ukakura ndichicheka ndoenda hangu kubasa rangu. Saka akazopawirisa imwe kambani yebva yati atisi kuda vanhu toda zvese nokubhoisika kwacho toda kushandisa. Saka bva zvaoma manje ini ndichiri muchipatara vandafonera baba wepano apa ndaingoziva nonawe mabasa angu aya waingondizivawo nenawe kuti waimbondipawo basa ndichivaitira mabasa avo chine chida kugadzirwa because taingoita zvakawanda plumbing, welding, zvakawanda kucheka miti. Saka kuma ndavafonera ndikati ndizvo dambudziko randasangana naro mhuri yangu izvozvi yakugara panze ini ndiri muchipatara. Saka hamene kuti mungandipo henyu pokugara here mugaraji menyu wangoona pokugara ndikangoonawo pokuisa musoro kubva wangonditendera kuti uya henyu mugare. Kubva ndafonera madzimai kuti endai mogara henyu ipapo moise zvimwe zvinhu endesai kumusha mungoende mukangoona pokungoisa musoro. Saka ndo maviriro ndakazoita futi pano vandauya kogara panapa nanhasi ndiri pano ndipo ndirongogarawo ndichiti momsi ndichitakuwa ndichidzoka kuruwa kucheck up ikoko kuruwa ikoko. Dambudziko guru ranyanya kundinetsa ndere mwana uyu kuti chirwere chake hachisi kuoneka hachisi kurapika handisiziva kuti chirwere rudzi. Kubva achiri mudiki ipapo pakasangana dambudziko rokuzoti atadze kuona ende kuchikora aigona zvisingaiti. But kubva ipapo paakarwara izvozvo hapana kana chakaonekwa zvokuti kana makadhi acho mukaona hapana. Kana ipapo paanga akatambira Christmas vari muchipatara akazobuda muna January gore rino hapana chiri kuratidza kuti ari kurwara nei hapana chirwere chiripo. Saka zvandinetsa apo uchiti manje ipapo haachatogoni kufamba kana kuti anofamba kana ndikati kana kufamba 100 meters chaidzo zvaakumunetsa kutongosumudza mabhurangeti chaiko kuti afuge chaiko wamai akanotoita zvekumufugawo. Haachatogoni anenge achitozariwa ipapo but chiri kukonzeresa kuti adaro chiri kusaika. Zvokuti dhokota akazongoti buda henyu. Saka ndiro dambudziko guru riri kunyanya kundinetsa manje kuti inini zvangu hangu zvinozivikanwa kuti ndakadonha mumuti. Dambudziko guru riri kundinetsa ndere mwana uyu. Kuti chiri kunyanya kunetsa dai atoriwo kuchikoro kune vamwe. Inini manje handichagoni kuenda kubasa manje nedambudziko randakasangana naro irori. Zvabva zvaita kuti manje kuti ndionewo mari yekuti ndionewo kumufambawo naye ndichimurapisa bva zvanetsa. Ndazwa muchiti pamakaenda kuSalim Mugabe dhokota akatozwa kuti zviri pamwana wenyu pane zviri paari. Makazombofambawo here kumachechi kana kumasowe? Kumachechi takaenda, kumasowe vanga achitoenda akazototadza kuenda nenhau wanga uchimboenda naye kumasowe akazototadza kuenda nonhau kuti haachagoni kufamba. Vaitiwo kudii? Mati? Vaitiwo kudii kumasowe kumachechi? Waingoto pano zviri kunetsa zvokumusha kwedu zvinozoshaika hazvishaikeba zvinozotaurika. Asi manje kuzotiwo zvichirapikawo zvichibve ndo pari kunetsa kuti ndikubva ndashaiwa kuti chii nekuti sinzi urwere hwake hapana chinombooneka kuti chii. Pano mumwe muprofita takambodaidza akauya kumusha uko achimboedzawo kutibatsira tikamupa mari akachaja mari inosvika kuma500 takamupa hapana zvakashanda. Vaiti ndei madzibaba? Waingoti kamu ndezvepamba pano wachiti ndezvepamba. But kuti zvirapike manje ndo pari kunetsa kuti zvinhu zvacho zvinhu rudziko zvisingagoni kurapika. Muchipatara zviri kuramba kuchiwanhu kwacho ndanzwa nokufamba ndaneta uyo iko zvinezvi manje inini manje ndini ndaiti ndichishanda kana ndichifamba nemwana uyu manje ndakabva ndachikoha ndakatanga
kuti ziso iyo ziso linondinetsa kuti zimongo linondirwadza zimongo kuona kwacho futi kwakuda kundinetsa kuti likuvala kangatisa futi limwe kuti ndogona kutowana wanu kunge double lombofika pa kuti ndogona kuona zvinhu nge 2 toti zvamulizvo ndogona kuona muri double saka zvimwe zvinhu futi zvakundinetsa kuti ndobva ndati nini handioni mwana aoni zvakuda kundinetsa pano nguva yekuti rinotombondirwadza lichimbosvika pakuti ndongoona zvinhu zvichiita zvichibuda zviri double so saka ndiro dambudziko randasangana naro mwana uyu handashaya kuziva kuti chii haasi kurapika ba paukama dzimwe hama inonzwa muchiti pandakamboenda kumusha ndikambonogara nemhuri yangu pane here rubatsiro rwavari kukupaiwo veukama zvida kufamba chaiko kana vanhu vakambonditi batsirei ndinowanin'ina wangu 3 asi vamwe vacho vanongogarawo hapana izvo vanenge vachiita ba wani wacho ndinaye muharare munomu but basa ranoshandawo racho ndoro payadhi hapana kuti kundibatsira kwandizvozvo apo nopapo kungoto semunhu ano mhuri yakewo zviri kumuremerawo kuti anga achinyatsondibatsira zvakanaka zvokuti ipapapa ndaitota dambudziko romwana ari kuchikoro ndikazotomuchinja anga aizi pano musikana wacho anodzidza kumuzezuru kwamutoko kana zviziva inonzi muzezuru aimbodzidza paprivate ndakazotomuchinja nenhau yekuti ndakuwara kudai kuti mari yacho handichagoni kuibhadhara pandamuchinja vandamuendesa kumuzezuru kugovernment school saka tsiro government yacho zvaari kuda chaizvo zviri kutondiomera kuti ndimupe nhau yekuti inini handichaende kubasa amai wake vanongoitawo ndizvozvo zvongoti apo nopapo mapart time dzonguva mari yekudya chaiyo inogona kutombotinetsa mazviona saka mwana ari kugara namama here kana kuti mama ari kunoko upi ari kuchikoro anogara ega tinotomurojera ikoko akura sei mwana ane 19 years musikana mudiki saka pane murungu ndaimboshandira kudhara ndiye ari kutopota achidibatsirawo nyaya yemwana iye kuchikoro ndiye anombopota achinditi mari izvo ndakaitawo inini murungu iyoyu pandaenda kulockdown paipai akanditi enda unozodzoka kubasa saka ndasvika kumusha kwekumva ndanakidzwa nokukorokoza pandalamba kudzoka kubasa ndiye murungu ndiye akundiendesera mwana iyeyo kuchikoro akangotiwo ndogona kuti mwana iye apota achienda kuchikoro asi haabatsire zvese baakangonditi school fee saka mari yerendi kungotiwo rendi yacho yakachipa anobhadhara $20 pamwedzi mari yerendi akati unozvionerawo ini ndokubatsira school fee plus wakaramba kudzoka kubasa asi school fee anondipa ari kundibhadharira ko vamwe vana vakomana vaviri ava varipi wari kumusha vanombouya here vachikuonai kana havasi kuyaba ndiro dambudziko guru iroro manje kuti vana vacho hameno vavhaita kunge vane mhepo havamboye kondionapa pano mumwe wacho mukomana wacho mukuru akanga aitomboshanda munomu mutaundi munomu ndiri kuruwa ikokoko kumuti uya undione anga asingauyeba akazotongoya mumwe musi atonzoona baba munyina wake iyo hindi toone baba achisvika ndichimutaurira kuti no mwanangu chiona inini ndakwara wadiki ta take over basa rangu inini ushande ndi uano chikubata aitoshanda basa rino aitopuwa mari shoma basa ira aishanda inini ro ndaitosenza ranga ritombo rinani kuti mwedzi uchipera ndaigona kutokolekta mari inosvika kana zvakanakawo kana kuma 600 because taigona kuti tikacheka miti muti kana uri muhombe waigona kuchajawo kana 200 zvoti ndaigona kutotoka kana pasondo chaipo kana zvakanaka ndogona kunge ndiri kuma 200 zvoti hanzvadzi yake uye kuprivate ndaimbhadharira 400 paterm saka uyu mukomana mukuru ndakanda muti chiita take over basa rangu pamwe akatyawo kuti ndinozodonawo muti hameno akabva ati aiwa handigonemo ndikamuti alright dai wadzidzira kana welding iyo ndaiita inini zvese hapana chakakoneka kuti akwanise kunge
ta take over basa rangu inini. Yo zvakangogara kumusha akangogara rungozvishupikiro. Hapana zvali kuita. Muso madona muti zvakanyazofamba sei? Murungu yakandidaidza aida kuti imba iyi muti uyo wanga uri against war neimba war. Ehe. Samunoziva kuti mamuti kana muti wakadaro mutemo kucheka muti unobvira pamusoro uchitrima kusvika pasi. Okay. Uchibvisa branch 1 by 1 kuitira kuti wodzikisa netambo. Mumwe achitambira pasi apa kuitira kuti murege kudisturba maruwa. Munongoziva vanhu vane madhiwa. Haadi kunzwa kuti kana kuti ruwa ratyoka kana kuti poti yapwanyika. Saka unofanira kutoita care kana uchicheka miti iye. Okay. Saka inini ndakakwira pamusoro manyi kuti ndaida kubvira pamusoro. Bozi muti uyo kuti ukire kucheka kuti udonheka. Waigona kudonhera imba kana kudonhera wall. Saka wainida kuti ndibvire pamusoro ndichicheka hafu ndichidzika. Saka pandakakwira pamusoro paipa ndichicheka manje. Zibranchi randakacheka pamusoro rakavhara donda zvine simba zvezvo rasheka muti uyo. Okay. Saka rumwe ruoko rwanga rwakabata mushini. Rimwe hwani ndiro ranga rakabatira muti kudai so. Ndipo muti uyo wakavhwa wandisheka kudai so. Kubva ndatosiya muti uyo vandadona. Mushini wasala mumuti munhu vandadzika pasi. Ndio zvakaitika ipapo. Ehe. Saka iko zvino mama wakaenda part time. Mwana mukomana tanzoti asikuona. Muri kurarama sei? Hapana, wakandosiya wangoti bikira wandizvozvo. Ndakanganisa ite. Wakangosiya wandi ndakutokanga ndakufungidzwa kuti charge iPhone. Ndikawangosiya wangoti bikira wakuseni. Ndizvozvo tinongoswera tozongozviona kumanheru pawanenge wadzoka. Because ye dzimwe nguva dambudziko rokusaya kuona. Kana kuti ati ndione zvinhu zvindibike kana kubatidza gasi nenda tosvika kuti akati rikaputika inini handigona kumuka futi. Saka zvinotoita kuti zviite tipsire muno. Saka tinongotowo wakangotibikira kana wanzi waenda kwaenda. Wakatibikira wanongoti tinongosarawo tiri muno tozotozvionawo kumanheru. Pawanenge wadzoka wotibikira. Saka kuzvibatsira muri kuita sei muri mese muri vaviri nemwana? Uyu hake anogona kuenda kutoilet anozviendera ega. Anongoitawo zvezvo kungoti akafamba ozorora kusvika apinda mutoilet. Inini manje ndinotongozvibatsira ndiri ipapo ndotoshandisa magloves. Mama kana wauya ndiwo anozotongoenda kuisa kutoilet. Ndio zvinotoita because handigoni kumuka. Kazi nenhau yekuti kana vanhu vanenge vakaita sesu isusu toilet dzedu ipo kugara pacho zvakafanana netoilet imba zvine zvakutoda zvinoenderana nemunhu akadai. Saka kuti ndikwanise kuenda kutoilet wacho handikwanise kumupinda. Saka zvinotoda zvakutoda kutotiwo uri kumba kwako wotogadzirwa toilet inoenderana ne. Ndikototi pamwe ndigone kuenda kutoilet. Zvoti kana dai kuri kuti ndiri panzvimbo yakati sununguke ndogona kungogarisiwa pakuti chiyando zviendera kutoilet. Asi manje dambudziko rokuti manje kuti wakwanise kunditakura uri wega zvinovanetsa futi. Kuti ndibve pamubhedha ipapo. Saka idambudziko rine mwana iri rekuti chirwere chinogona kushaika mumuri kana kuti mudzinza tingati ndiye atanga nacho here kana kuti kumashuroko kune vamwe vakambosangana nematambudziko akadai? Mukoma wake mukuru akamboita chirwere chokuzarirwa. Ndikambogara naye muchipatara, akambogara futi muparere Nyatwa, but hachida kuonekwa futi kuti chii. Ndakazotongomurapisawo kuti akazotogoniwawo nomumwe chiremba, but chiremba uyoyo manje akazobva ashaya akamurapa uyo. Dai ainga aripo pamwe ndaimbotoreka ndiende nouyu. Ndakambomuendesa kune mumwe chiremba wachivanhu. Mukoma wake akamboita dambudziko iro asi haana kunyanya kundinetsa baba upenyu unge uyu. Uyu andinetsa kubva achiri mudiki ende mari dzacho dzakabuda dzacho dzakawandisa. Kusvikawo ndizosvike kuti ndidonhewo mumuti kuti nditadze kushanda kudai. Ndachingofamba nemwana uyu. Zvoti iye mudiki wacho last born
atolipa kuchikolo atolipa mberi pane uyu akazototera mashure mauyu nena wekurwara. Okay. Mudiki wacho ndi iko zvinezvi ari form 4. But uyu anga achinida kutoenda form 1 nena atotadza kuenda nokurwara kwacho. Asi ndiye mukuru zvokuti dai akatopedza kana kuma form 5. Ko vamwe vakuru vari kuti chii vana mukoma vemudzinza mimi? Mudzidza mazuva ano vanhu hatichisina kunyasa kubatana baba. Hapana. Zvokuti vamwe vacho havatomboye kondiona ndino dzimwe mhuri tino dzimwe mhuri vana kwaba munini. Havatomboye kondiona. Asi kudhara musati mane nedambudziko iri maitobatirana zvakanaka semhuri? Kutobatsirana ndandoro munhu aitobatsira zvokuti pakamborwara baba mudiki wangu wandikutaura munin'ina wababa. Mazuva iwayo ndaitombobatsirawo ndichifamba nawo. Ndichifambawo nawo ndichiedza kuvarapisawo. Ndichitobatsirawo nemari. But hameno izvo zvinongozongoitawo. Ndikuti ini ndakanombochengetavo kana wanin'ina wangu wanawo kwaamai nini wanin'ina waamai chaivo. Wanawo kwana mai wangu ndingati wanin'ina wangu wakazvawana newanin'ina waamai wangu ini. Pano munin'ina waamai wangu akashaya akawirisa vana kumba ndaitovaendesa kuchikoro. But ndikakudza kuti havamboye kondiona. Vana ivavo. Asi ndaitovaendesa kuchikoro. Havamboye kondiona mumwe wacho atori mumbare umu. Havamboye kondiona asi ndakatovaendesa kuchikoro. Hameno munhu zvaanongozongoitawo kana plus kazhinji kacho munhu akakunzwa kuti unenge waremara vamwe haazodi kukuona. Vamwe haazodiba kugara nemunhu akaremara. Nharaunda yamugere vari kutotambira sei dambudziko raminaro? Tozoti inguva yakaoma, vamwe vaimbokuonai muchifamba muchitoita mabasa, vari kukugamuchirai sei nedambudziko iri? Ndikati handisati ndamboende kumusha sinzi ndakuwara kudai. Ndiri kunoku. Vamaishandira kunoku nharaunda vanokuzivai? Ndingati ndaita zvezvo self job zvokuti ndinotodaidzwa kunzi pari kuda kuweredwa, pari kuda kuchekwa miti, ndandingori nemushini yekuitisa basa. Yekuitisa mabasa iwayo ndiri welder. Ndaicheka miti, ndaicheka uswa, uyezve ndiritera kosi yandakaita chaiti ndeyekusona ndiritera futi. Ndinosona. But rokusona manje ndakazonge ndari rejected because ndakaona ranga risingadipe mari yakawanda kudarika welding. Welding yanga yaindipa mari yakawanda. Asi welding handakiitira kosi zvakangouyawo mupfungwa dzangu. But ndakutoita ndichitodaidzwa mumaindia umu ndichivaitira zvinhu zvavo ndichigadzira magedhi ndichiita sei. Ndichitopiwa zvimwe zvinhu mawindo ndichigadzira mawindo frame nemadoor frame. Saka ite rokusona iri ndakatoita ndikatopasa ite dressmaking. Asi manje ranga risingandipe mari yakawanda. Kana makati basa remadzimai? Rinorwadza, kusona kunorwadza. Ende izvo rinoita rinoti kurwadza rigope mari shoma. Manje welding unogona kutoringoti pano padiki wototi ndikuda kana $50 zvokuti haumbopedze wanya unenge watopiwa $50 vakutoenda. Uchisvika rokufanike miti manje yanga ino mari muti ukanga wanyanya kukura waigona kuchaja kana 300. Ayo ranga zvokuti ukasvikira pano basa chaipo chaipo kana 1000 yaidonha pa 2 days unenge watobata 1000. Rokucheka miti ranga rino mari. But manje zvinhu zvakabva zvazodai manje zvanetsa. Kudoto mwana ita take over basa rangu vaaramba. Pamwe akati baba wezvawadonha wada kuti ndidonhewo futi. Chete amatuke anonetsa. Asinga njodzi chete zvakangofanana kana mota. Kana vamwe vari kudhirigwa mamaini zvafanana nokota ndiri kuruwa vanhu vazhinji vanga vanetsa. Wanga wakakuwara. Wanga wakasanganiswa nemamaini. Inino hameno zvakangondinetsawo because rokucheka miti ndini ndenga hwani munhu angakadonha mumuti. Harina njodzi kudarika maini.
Okay. Because namba yache ya ini ndega ngati kuchipatala meseka andina munhu endambonzwa akati ndakadona muti kunze kwangu ini chete asi wazhinji wacho wangu wakadonha mumamaini wamwe wanga nedambudziko rokuroera nemotikari accident ndio vanhu vanga vakawanda muchipatala imo. Zvino ndanzwa muchiti panapa makazongopiwawo nasavira kuti achimbosanogara muchipatara reendere manje muri kuita sei? No akangonditogara tinongobva tese kwamutoko ikoko iye anobva pasaidi pachitekwe paya. Saka taingozivanawo achindishiri kuzviitira ndakatombocheka muti uyu ngotape wangu wakanyanya kukwira mudenga ndakatombomuchekera miti chiita sei mamwe aindipawo mamwe mabasa okuita. Saka munhu aingondizivawo ndachingomuudzawo dambudziko rangu vaangondinzvirawo tsitsi vati uyafanira kugara kuitira kuti unenge umbopota uchidzoka ucheka apo kuitira kuti ugarire padhuze because kuzobva kumusha uko ndichida kuuya kurowa hazvizoitepo. Rubatsiro rwamuri kuda kubva kumuri Zimbabwe rwakamira sei baba? Inini ndachida kunyanya kuti dai ndagona kuona munhu anogona kana chiwanhu adondionerawo mwana uyu. Ndiro dambudziko guru. Kuti dai ndagona kuona anogona chiwanhu adondionerawo kuti zvii zviri kuitika pamwana uyu. Ndio chichemo changu chikuru ichocho. Zvichida vamwe vanogona kuti usati kwanise kuvasvitsa kuchivanhu asi tinokwanisa kuvabatsira zvavangade pazuva kana kushandisa kungava kudya chingava chii zvamungade zvimwe zvamunofunga kuti mukazviwana semhuri upenyu hwenyu unogona kuenderera mberi. Alright. Dai ndikangoona mari yekutenga mushonga mapirisi endinomwa inini every week ndinenge ndichida $20 yekutenga mapirisi. Anodhura. Mapirisi ndiye ari kunyanya kunditorera mari kunyanya. Kochiti iyeyo mwana mapirisi ake uyu ndinotengawo ndichiti kuti abatsirikane ndakanyorerwa nadhokota. Saka tiri tega mari yemapirisi togona kuda $30 pamwedziba pasondo chaipo fanike ndinomwa inini anodhura zvisingaiti. Pasondo? $30 ikoko. Saka munin'ina wangu ndiye anotombopota achindibatsira mari yemapirisi apo munhu anomhuri yake kuchiyo mamawo mari inenge yavanenge vandosenza yakenda inobva yangoenda kumapirisi yawangosenza yengoenda kumapirisi ndo zviri kuitika ipapo. Apo manje havasi permanent vanongoitawo zvokudaidziwa nzouya mundiwachiro uya munditiro izvo ndo mashandiro avo. Aiwa zvinoita zvakanaka. Mashoko enyu kuna mama taona nhasi avapo ndo vari kumira kuti zvinhu zvimboita sekureruka. Mashoko enyu nhasi aminawo ekuti vakazonzwa sezvo nhasi tisingazowani mukana wekuvaona kana kuti wekutaura navo ekuti vakazonzwa chirongwa ichi vanonzwa kuti aiwa ndibaba vanga vachinditenda kana kuti ndibaba vataura mashoko aya. Mashoko enyu kuna mama ndekuti kudii? Aiwa mukadzi wangu ndomutenda zvikuru because kubva ipo ndakarwara hapana chakachinja akamira chaizvo neni achindisapota. Mishonga zvese zvaidiwa nofunga ndakandine ronda rakaita gore ronda ranga riri nechekumagaro kwangu uko rakaita gore ndichiri dresiwa ronda iro. Waitenga akatambura every week aiwa mishonga inodiwa izvi kuti ndirapiwe maronda iwaya mishonga mapirisi because kukwara iko ndakaita musana kumakumbo aya anorwadza zvezvo kubvira moto chaizvo. Saka ndakabvunzawo dhokota wacho achiti ndingangoti munhu wese anga akasangana dambudziko iroro anenge achitaura zvemakumbo. Saka mapirisi acho mapirisi aya ndiye ari kunyanya kudhura. Mishonga iyi ndiye iri kudhura ndiye iri kunyanya kudhura zvokuti papa nokukwira kwakaita zvinhu wakabva adijasta wakaenda pane waitenga akabva adijastiwa mashoma. Saka zvakuda kutoti kuwedzera futi imwe mari pane taiziva kuti ndikatengawo mapirisi $20 ndogona kuita kana kuti 2 weeks ndikatengawo $20 aindikwanira 2 weeks but ipapa yatoo 1 week notumazuva 2 apera.
ndiro dambudziko kunyanya mishonga mapiritsi ya ndiro dambudziko guru. Mishonga ndiri kundidhurira zvakanyanya zvoita kuti nditadze kuwana kana chikafumba kana kuti mwana kuchikoro achanyatso ari kuchikoro wacha achanyatso kuwana zvaanoda chaizvo sevabereki. Achanyatso kuwana zvinhu zvakakwana. Chikutokwanisa kutongoitika kuti ari kungokwanisa kundobhadharirwa school fee nemurungu ndi kutaura ndakanga ndatiza kuti andichade basa. Saka pandakamuudza nyaya yangu yakangoti alright inini ndongokwanisa kukubhadharira mwana wacho chikoro. Ndongokupawo mari ye school fee zvimwe zvaunoona zvikuita. Aiwa tinotenda baba. Handizikana mune mashoko ekupedzisira kuvanhu vese vari kukubatsirai padambudziko ramakatarisana naro. Ini ndinotenda hangu kuno wese unondibatsira kusanganisira neyesa wira wangu pano. Ndinomutenda chaizvo nokundipa pokugara. Iwe ufunga ndava kuma 7 months ndichigara. Ndichigara zvangu ndiri pano. Hapana kana change, togara zvakanaka. Hapana kana shanduko yakazomboitika kuti semunhu anopamba pake. Aiwa, togara zvakanaka. Achitondinzwirawo tsitsi. Akaona kuti mabhanana achitenga achindipa. Achitengerawo mwana kana tokudya tumabhisikesi achimba. Aiwa tinotenda baba Chinanga nenguva yamatipa uye nekutitsanangurira matambudziko amakasangana nawo. Tine chivimbowo chekuti sekuya kwataitawo kudai muri Zimbabwe vachabatsirana nemi toonawo kuti tobatsirana sei nemwana pamwe chete nemhuri yese kuitira kuti ramangwana rake rive rakajeka. Chokwadi. Ndaitoti mwanayu ndiye ndikunyanya kuchema. Aiwa dai zviri zveduwo isusu hangu aiwa kana ndika mari akazongototi zororewo hazvina kunyanya kipapo. Wana wandiwo ndikunyanya kuti wana kuti kunyanya iwo wachiri wadiki wairiwa ari kuchikoro neye. Uyo ndochifunga kuti chaende kuchikoro zvinhu zvinotirwadza ende anogona zvisingaiti. Kubva akanganiswa futi maziso. Ndiro dambudziko guru rero rokuti dai ndangoona munhu anogona kumurapa mwana uyu. Aiwa anoita zvakanaka. Tinotenda baba maita basi. Aiwa tinokutenda iwe ndokuuya kwamaita. Tinotenda zvikuru. Aiwa tinotenda baba. Ndofunga manzwa baba Chinanga vachitsanangura matambudziko avari kusangana nawo mukati meupenyu hwavo. Ndofunga manzwa zvakare vachitsanangura kuti aiwa harisi dambudziko remwanakomana wangu chete asi iniwo ndakasangana nedambudziko rekudonha kwandaishanda. Iko zvino ndane 2 years handimuki, handifambe, handite chipi nechipi kuti ndiriritire mhuri yangu. Kana kuine vabatikana nenhau iyi vanokwanisa kuti aiwa mhuri ngaiwe zvayo igare pamusha wangu, makasununguka kuvabata panhamba dziri kubuda pazasapo. Kune zvakare vakasununguka kuti aiwa sezvo vataura kuti mapiritsi avanomwa anoda ma$30 $40 pasvondo, ivo pamwe chete nemwanakomana wavo ndiwo mukana wekutambanudza maoko tibatsirane nemhuri iyi. Kana kune zvakare vanokwanisa kuti aiwa tinokwanisa kuvabatsira pachena tione kuti dambudziko iri riri spiritual here kana kuti ndiwo mukana zvakare wekuti tibatsirane nemhuri iyi. Kune vanoda kuvabatsira sekutaura kwandamboita, nhamba ndodziri kubuda pazasapo, vafonerei mutaure navo, vafonerei tibatsirane nemhuri iyi kuti ramangwana ravo rigova rakajeka. Zita ndinonzi Elizabeth Nebo, ndichiti chisarai.